Sekuru makadini. Alhamdulillah ndinosimba. Tinoti makuru kuti egoreti. Ndinotenda Allah subhanahu wa ta'ala. Mwari wakanaka shuwa. Makapinda zvakanaka. Ndakapinda zvakanaka ndiri mudare. Muri mudare? Ndiri mudare. Okay. Ndiri mudare. Nokuti ndisingaite midambudziko ndekuti musi weNew Year ndangati ipo mudare vazukuru vakauya kubva kunze ku South Africa, Botswana, Dubai. Saka isusu tantiri padare panapa. Hatina kubuda. Okay. Saka vazukuru tandichivabatsira vanotora mishonga vakambotiona vamwe ndinotenda Allah subhanahu wa ta'ala. Tine vamwe vazukuru vakationa kare gore rapera. So vazhinji vamwe vacho nekuda kwemabasa vanozoya chimanya-manya kuti vabude pa TV vachakwanisa, but vazhinji vacho vegore rapera paseri vakadzokera kuzoona Achapola achikwazisa Sekuru ndinotenda. Saka alhamdulillah nesuwo tinotenda kuti Mwari vakatichengeta nemhuri yese tese tiripo ndinotenda. Tirikuona Sekuru tichitanga gore tirikunzwa mandifonera muchiti aiwa makuda kubva kuGlenora B. Vanhu vaiburukira mumagetsi apa vobva vauya panapa Glenora B kudhuze neopposite maflats apa. Makuenda kunogara kupi machi? Ichokwadi ichocho vazukuru vangu ngavazive kuti sekuru vavo paGlenora B vaya anonzi Achapola vaya vakapiwa nzvimbo yakati tambanuke nemuzukuru. Tinotenda. So vazukuru vauya pano vakaona nzvimbo yavo magariro 1 and plus muno mulocation. Saka magariro emulocation ukapaka motikari mumwe mangwana unoona muzukuru anenge akafinyanisirwa face. Varidzi vakuti watsika loni yangu, watsika maruwa yangu. Saka takati chichemo taingonamata kuna Mwari kuti ko Mwari chi Allah subhanahu wa ta'ala tione iwo. Mwari vakazotinzwa muzukuru wedu ku UK akati aiwa Sekuru ndine nzvimbo yakatambanuka. Saka kana muchikwanisa munonogara ikoko. Takaenda shwa nemuzukuru kundotarisa asi muzukuru akati hake imba nzvimbo yakasununguka. Chishwiro changu nenamati wangu wanga chiti ndinoda kuti vazukuru vangu vasvike. Vamwe vanoda kuzorora pamvuri, vamwe vanobva kunze kurefu vanoda kusvika pane pachirungu ndakanzwa mwanzi privacy. Saka inini handizive privacy chii. So nekundiudza kwaita vazukuru ndaingonamata dai Mwari wandinzwa. Saka muzukuru wangu akabva ku UK akati Sekuru ndinogona kukutsvagira imba yangu inini muchibhadhara zvenyu but muchigara ipapo zvakanaka. Saka ndongoti alhamdulillah chichemo chedu chakanzwika. 2 pamatare panoda mvura. Saka shwiro yedu futi ndiya kuti takagara pasi panapa nambuya nevazukuru vese tichitaura kuti anambuya vese kuti anambuya toda nzvimbo yakasununguka vazukuru tine mishonga. Kunge mishonga tinoti mutandangozi. Atidi kuti mishonga wedu mutandangozi munhu atangire kugeza kumba kwake. Nokuti shiriki dziri kuitika ndeyekuti munhu akatakura mushonga achinogezera kumba kwake vamwe vanonge vakapfeka kare dhimoni kana kuti majinzi akaipa yaya achibata mushonga wewe majini yanitakura mushonga in spirit yanopereka kune munhu akapfekera munhu uye. Saka akatanga kugeza mutandangozi kudzinga mweya uye mushonga kana aubata anoenda nemushonga wake. Saka izvozvo ndizvo chichemo changu. Saka kwatakaenda kune mvura, kuna tanki, kuna boho, kune nzvimbo inzvimbo ingangoti iplot. Saka alhamdulillah isusu tiri kubva panapa nhasi. Kureva kuti Achapola kutangira musi waChina China January musi wa4 Achapola akugara kwa Mutangadura. Next pamutangadura munhu wese muzukuru wese angabva kwaMutare angabva kukupi anodzikira pana 4th. Akadzika pana 4th padhuze pamatoireti paipa ndo panoona tumaminibus tumakombi tumamotekari tunoenda pamutangadura. Akangodzika ipa pamutangadura foni ndiyo yaichinji. Foni iyo iri pana social media iri pana Robert Afumane iyoyo foni iyoyo yakuti Achapola ndipapo. Saka Achapola valipo ende manje soon Achapola vanenge vari ipapo. Kwete kuti Achapola tichamirira pakombi vazukuru vamwaichema Sekuru anosvika nguva aiwa apa munhu anobvunza kuseni na 7 o'clock kuti Sekuru vamuka here vamo mudare nokuti vanenge vari kuimba yavo kubedhuru kwavoko. Kwete ati Sekuru achasvika nguva ine motokari aiwa motikari ukaona Achapola ari motikari akutobva kumwe. Asi chokwadi chakazanje kuti Achapola anenge ari kubedhuru yavo iwe uri kudare hauzoziva kuti varipo asi Achapola vari ipapo. Tinotenda. Saka kuti pane vamwe here kana kuti vamwe vachasara vazukuru venyu pano kana kuno
kuglenora. Izvi ndikubvunzira kuti vamwe vazukuru vanogona kuzofonera mumwe munhu vanzi ini ndakasiyiwa nasekuru Achapola kunoku saka chimbouya tiri kumbobata matare pari kufamba sei pa. Alhamdulillah Achapola asiye munhu mumatare nekuti jini riri pana Achapola risiriwe munhu aisi bhachi kana zvisutuka kana kuti Achapola akafanza achasiyira mwana Achapola kunoku handisiyi kusiya nokuti munoona panapa muridzi wepanapa atina kana kuti ndingati akatibata rafu akatipa notisi yakakwana ta Achapola ndiri kuda kugadzira pamusha ipapo pamugere saka ndikukupa iyo nguva yakanaka yekuti 3 months kana mukakwanisa munogona kuvapa 3 months ipapo marongedza mapedza zvamuri kuita masvagawo pekugara saka ndakangonamata munamato wangu ko 3 months wakabva wanzwika zvakangofanana nemunhu akusvaga murume munhu akusvaga basa asatarisei kuti hanzi munamato wekunonzwika 1 day isusu takageza mishonga tikageza minamato kuti tibvise majini akaipa mweya yakaipa asi Mwari akanzwa muzukuru akangoti sekuru wangu ndandichikuteerera pese pamunotaura namukoma Robert tiri kuuya neimba yenyu tozokuendesai pamba pamunonogara pakasununguka. Alhamdulillah kusununguka iko kafanira kuti munhu auya nemhuri yake akamira kwanomira kumvuri kugaraji akamira kwanomira kumvuri kugaraji paanodaidzwa nguva yekupinda mudare anopinda mudare vaye vari paproblem yokuti akwanise kusumuka musi iwoyo kubva pamutangadura kana tisingeti mistake it's 500 meters kupinda wasvika payadi panogara sekuru Achapola saka kana takabata road yokwamutare muroad muhighway ukangobvunza kuti pamutangadura ndepapo ngozoti apo pana karodhi so pamberi noti magonyeti kana kuri kumaderu yanenge yakazara vanhu anomadora futi padhuze pabus stop wacho kungodzika ipapo pana karodhi so pana chikwangwari wani chakanzi Rosemate. So kachikwangwari karodhi kako pane zijurauro chiombe chamatombo so Rosemate ipapo kudzika neyo road iyo straight 1 gate number 2 gate ine mauswa number 3 pane matanga ya huku so panotengeswa huku sterek mabrera ndopekutanga isusu tiri next door nepane huku semabrera saka isusu Achapola tiri pamusoro pamtunda pagomo so ndo pane imba yacho ipapo natangi ipapo ona pamenepo kuti uko ndo kwa Achapola kune Achapola kunooneka kwega manje so ndakwaenda Achapola kuna njinchi pachichiya timati njinchi kwatiri kuenda Achapola akusi kuti kwakaipa kwakuti iwe mvula unoiona motikari yako unopaka uku aiwande uya ati ndikuda kubuda mudare handitoda kugara mudare ndoda kutsvaga pane mhepo unoenda kuchitengo kwako kunolala saka iyadi kana ufuna kudhibhidha muswinging pool ukangongena kumeneko wese ane manjuzi tichatokumbira kuti midzimu tisati taendako akangena kuswinging pool saka akangena kuswinging pool kako ndiye kuziva kuti anogeza dikiti wese kuti UK America Dubai England China Achapola paari kugara manje so pana swimming pool saka munopinda iko kumvura ku swimming pool aiwa ndizvo zvose kuri saka tichitaza sekuru gore rapfuura tiri matambudziko aiuya nevazukuru amakavabatsira kunyanya ndeapi? Matambudziko yakatiwandisa dambudziko kunge rinorwadza muupenyu hwemunhu munoziva kurwadziwa nemusoro kuri right pane kurwadziwa kurota uchirara nemurume usingaoni dambudziko rinoita fange nderamanga but hakuna chinhu chinorwadza yokuti munhu ari kugara mukurarama kwake mukazi kana kuti musikana kana kuti mwana mudiki wongoona pamwiri wake uyu usina kana chirwere dhokota ataura kuti mwiri wake hauna chirwere asi achiswinyiwa achirariwa nezvinhu mwana mudiki asati aziva murume chirwere ichocho chakandikurira stereke ndakanyatsoona kuti chirwere chichawandisa saka ipapo hapana kutitira mushi ne2 makumbo neBP necancer zvirwere izvika handingataure zvekunyepa hapana chirwere chandakaona chiri chishoma because mawiri aita vanhu gore kunge December uyu ndio ndakanzwa sisi nokuti mishonga yakapera ne1 week saka izvozvo zvinhu ndakaona kuti zvirwere zvese zvikuenda level nokuti nhasi ndikaona mutandangozo chipera mangwana unoona weBP wacho futi ndotodaidza isai mushonga weBP hamuna ukatarisa so unotarisa iko kuuchika nemafibroids munhu ari kuita fanga nemimba 6 months apo munhu kuperiod haachaendi saka urwere unonyeswa kuona uchirwadza nechimwe chirwere chandakasangana nacho chikurukurusa chirwere chokuti baba naamai kusiyana kutosiya vana chitambura chirwere chocho ndakachiona chakandirwadza futi chekuti vakadzi vazhinji vakauya panapa Achapola murume wangu atotakuliwa
Achapola murume wangu aenda naningi chinorwadza chirwere ichocho chineta afange chinorwadza but chirwere chesendi chiti chinorwadza ndo chiri kupa kuti mukadzi amwe mshonga murume amwe mshonga nokuti fungiziro zake ndezekuti ini ndichachengeta vanangu nemukadzi wangu but unoona 2 minutes mkazi waenda na boyfriend mukadzi kusiya vana 4 kuenda na chikumba mukadzi kusiya murume kusiya vana waenda nenkadzi saka chirwere ichocho futi ndakachiona chakakura saka ndo zvirwere zvikurukuru tingati ndikuti chamusoro chiri nani nokuti chekutorerewa chiri kupa vanhu kuti ati kuita se kuzviuraya kungoziuraya saka chirwere chikuru stereki achisimbichana nekuti government chai yapindira pachirwere ichochi chekuti vanhu musamwe mishonga nekuda kwokuti masiyiwa asi unoona manje chikurwadza nchekuti munhu uyu asiyiwa uyewe anenge asina chaanacho nokuti baba paanenda naamai nini aanende ane shuga ka asiye shuga arongedzi anongobuda nokuti uku anenge achibikiriwa saka chirwere chihombe chatasangana nacho tingati timbotarisa kuvanhukadzi kuti vakadzi vari kuti ndatorerwa murume inhamba tavati pamwe ndatorerwa kana kuti neshamwari yangu kana ndatorerwa nemunhu chi wepadhuze dhuze Sekuru muchitarisa matare zviri kukonzerwa nei zvinhu zvakaita saizvozvo zvokuti murume anongoenda neshamwari yemukadzi wayo chimwe chadambudziko rakuru apa randiri kusangana naro 1 vamwe varume nechikonzero chokuti vari kuenda nevakadzi murume anenge ane basa riri pasi mukadzi wasangana naye wari kuti amugirlfriend atomupfimba nokuti mukadzi ane makore asingarolewe so aenda awosangana neuyu murume anobva aperera saka mukadzi anenge ane mari anenge achiwana anopa murume saka uyu murume uyu mukadzi uyu akangogarira kungodya sadza haana basa ranoita ndosaka nchita namai please ndapota alhamdulillah kutengesa madomasi kunobasira ndo pari kutolewa vanhu vamwe arume mumwe futi 2 mukadzi akutolewa murume ndekuti iye anenge akagara pamba achingoita basa omirira maswera sei baba ukaswera sei kubasa obvunza murume kuti saka toita sei kubasa uku tashotera tikuda akaunti obva damatsvaga kamusikana kanhingi kaikaikai kasikana kai kanouya kachikorobha muofisi kusvikira baba vaye vatora kasikana kaikai ndo dambudziko rikuitika nokuti akanzi vazhinji muno mavatolerewa havana kutolerewa nemunhu ari kufamba mubhawa kana kupi ndekuti kana munhu atuka nemukadzi wamubhawa iyayi nokuti vari kutolerewa varume wavo nemahausegeri amai anoregera hausegeri akasvika mubeduru so 2 anamai ulesi timati chiulesi pachibhlanda nungo mukadzi auya murume auya kubva kubasa amai haatakure kana kwene unopereka kamwana kanosvika maswera sededi maswera chi pakanopereka chikafu amai vayo akangogara ari kupi ari patv kudya chikafu amai baba anodya chikafu akumbire mvura akumbire hasigera amai ari kutv alhamdulillah pana pandatambura nawo akadzi akutoterewa varume wallahi shuwa zvokurwadza saka ipapo zvinogadzirisika sei zvine mushonga unodzosa murume here zvine mhepo here inenge yasimuka zvinoitika sei ipapo kuitira kuti mumwe mudzimai ari kuona izvezvi atorerwa murume abva aziva kuti idambudziko rangu zvinoda kuti inini pachangu ndiite behavioral change kana kuti regai ndiende kwasekuru Achapola vanondibatsira kuti murume wangu aite sei mushonga tinawo wokudaidza murume kuti murume mukadzi wakaita sei adzoke but kana takupa mushonga nokuti iwe mushonga wacho ndikakupewo kangoutarisa uri mumba ungashandi saka iye wandapa mushonga wacho ngaite serious na mushonga wacho kuti iye atore mushonga wake uchiushandisa babaye pavanodzokera mumba avasiwo kuti ini ndakabva kwaAchapola nezuro saka undindwisise womulwa nechimuti iyayi mushonga unoda kuti iwewe zvakakupa kuti mukadzi uyo utolerewe murume ichi usalemekeza kusaita sei sokudzosa kana mukadzi akaita basa rakanaka sei alhamdulillah papapo ndo panofanira kunzwisa akadzi kana ukatita chef kana ukaita c but murume wako kana kakagara kamunda boy kuti uite chef kamunda boy anga aripo saka lemekeza kamunda boy wako remangwana lako iwewe uchaita kuti nakamunda boy wako ndio uchachinja nokuti ndio watangochinjiwa majini anosiyana vamwe vakadzane midzimu inowapa pfuma vamwe varume tine midzimu yakadhakwa yokuti aufale nayo saka tinongokumbira kuti Mwari vanotipa zvakasiyana siyana nokuti tese akangotipa tiri mashefi imba chitoga chinetsana nokuti ndiri chef uyu ndi president makamboona mukadzi anotonga nyika iwo tonga nyika iwo kuti anzi vanololana avalolana iyayi saka president anolola mbi yake saka isusu tikuti kana ndiri murume ndinoshanda ndofana kulemekedza mukadzi 2 arume kana tagara tawana vakadzi vanoshanda ngatiyape kodzero kwete kushusha kuti
usanduti zamanga nokuti iwewe panapa ndindokuchengeta manje iye kana chane mali woba anoramba kuti undichengeta noti andiwo ningochichengetewa. Saka alhamdulillah kulemekeza mkazi wako kulemekeza mlume wako. Saka mshonga wa ndinokupa ulipo wakudaidza baba akaenda ulipo mai uwo mshonga nawo. Ndiri kuona zvakare Sekuru kune varume vakawanda ivo havasi kuti ndiri kusiyiwa nemudzimai asi vari kuti mudzimai wangu akuita gumbo mumba gumbo panze. Vangabatsirike sei? Varume ivavo varume ava zvanetsa. Ndofunga ndatendera kakawanda stereki varume andasangana nawo. Chandasangana nawo varume akawanda vari kuita 6 months ari mukadzi. Murume vamwe auya muno vasinganyale vanozvigadzirisa upenyu hwavo nemukadzi wavo. Sure 6 months kana kuti murume anogona kupedza mwedzi wese mukadzi wake ndiwe chidiki iye wacho asati achembera. So panoshupa kuti ari kutaura kuti inini ndigere nababa ava handichatovaziva anenge bhuti wangu. Saka nababa ivava mushonga wamusana ndinawo. Tine umwe wekutemera tine umwe wekuudya muporichi kana uchinwa doro anongonwirawo mudoro. So ndio maheb chaiyo mahebs chaiyo yokuti ukamwa rimwe yacho hebs tikalisanganisa tosanganisa neweti yagudo. So tikasanganisa weti yagudo shuwa unonzwa wega kuti murume yanotokudza kuti achapola ndimi muripo shuwa ndanzwisisa kula kuti zvinhu zvake zvaita sei zvaita zvakafanana neuya akauya munomu achitaura kuti Sekuru ndauya inini ndinoda kuti murume wangu yaana kana Dzimba kana mbichana so ndibudi but ndiwe chidiki oona kuti even kuti anzi akapita akabuda kunze mukadzi akapupura zvakanzi murume wangu haana kubuda kunze asi shiriki nokuti kunze uku kwaita vamwe futi vari kufambawo vachitsvaga mung'anga kuti ndinoda kuita mari nevamwe. Saka kune inonzi gondo atuluka kune inonzi nyengerezi inotora simba revarume vakavata vasingadi. Zvoipa kuti dzimwe dzacho tingari baba wako asekuru wemusha kana kuti amai vako. Saka ipapo nenyaya dzekurima 1 vamwe futi nemabasa yekuki makuki aya ekudhara yevarungu yaya ndio mamwe futi akaita mishonga yachi ifanike iyoyo na foromani okuplazi na basi boy omine ndo vanhu vane vana vai nikisi please chonde ndapota na belomeni kumaini kumgodi iwe vai vanhu vaya vakanotsvaga mishonga kumalawi kumisha kwedu kune kuzambia ni Mozambique. So mishonga iyoyo yakanganisa vana akawanda. Saka alhamdulillah asi tongokumbira Allah subhanahu wa ta'ala kuti mudzimu kana chiuya ndio tikubatsira vanhu ende mishonga munhu ngaje mahebs aya. Anditi kune varume ndingauti 2 kana 3 vakandifonera zvakare vachiti ini ndine barika pabarika apa ndiri kuti ndikaenda kune imwe imba ndinenge ndiri murume asi ndikaenda kune mumwe mudzimai uku fototo avo vari right nokuti mukadzi ari kuti kwake kusvike kuite fototo abi akava ndio ari kumukanganisa. Saka isusu tinoti vafanira kuti murume kana une barika iwewe ndio unoziva kuti inini ndinoda kuti barika rangu lisimbe. Varume wewe mshonga wewe tinawo nokuti wakangofanira kana nasuno murume ofuti kana mwana achiberekewa kwa abereki. Isusu chekuza chibranda chedu even mwana kana chiberekewa maabereki wake. Ababa wangu ine akatudza kuti uyu mshonga uyu ndio kuti kana kudala kwanga kuna siki ya chindoko kana kuti drop. Sa abereki wedu isu aitipa mshonga kuti uyu mshonga ndio kutemera kuti mwana wako asabate drop mwana wako asabate chindoko. Saka mwana anoja abate zvirwere zvipi izvozvo even chirwere ichochi chakuti murume afotoke hakuna. Ndo saka munoona kuti kuMozambique kuna system yokuti mwana kana asina kumuroora musikana kana asina kumuroora amumonesa nemaoko anomonesa nati bondia ndava yakuti baba vemusha chaiwo anopa vana vaulukawo kuti mwana wavo agodo asapinde munda. Kuri ati mkuwasha pane achiroora atezvara anofumula mushonga wemupfuwira kumukuwasha wake kuti uyu ndiye wandatambira. Saka iwo baba kana ati barika mukadzi akabvuma aiwa ngauye kuno Achapola musunungule aite kwese demo ndirake anditi aiwa Sekuru ko iko kumambotasa network here kuti yakamira sei. Alhamdulillah ndati kuti video ko WhatsApp ko ndati izvozvo ndikutoda kutotenga ati ambuya ati titenge network iriko. Saka ambuya ati manje panapa nepatiri nokuti vazukuru vese vataishanda vatoshanda navo mudare nekuda kwekumuzukuru iyeyo vamudhuze tagara one place. Saka hapana pekuti Sekuru network. Saka tikuda kuisa ati chimaitwa wifi
Saka mangwana tiri kuenda kutaundi ndikagula wifi kumindia uko. So ndikakagula wifi tisachi ikoko wifi kuti network isanese. Alhamdulillah. Aiwa tinotenda Sekuru. Mati maapapi zvakare tichipedza chirongwa kuti vazukuru venyu vabvaza kuti Sekuru kwa Mutangadura. Tiri kwa Mutangadura. Road yekuenda kwa Kamtare. Kana kuti Rusape ndio road 1 kai. Road 1 Mtare, Rusape, Nyazula ndio kwa kumakomoyo ka. Ziko. Ku Christmas pass road yacho ndi imene. Asi susu tunomirira panunzi pa Mutangadura. Ali kukwira khombe anoti ini ndodzikira pa Mutangadura. So ukafika pa Mutangadura unofamba 100 meters. Kwatati 100 kilometers. Zaminyendo zijja 1 2 3 4 ngati grandi la bola wakhona left udzika kumeneko woenda pa nyanza pachani Rosemate Road ndio uyenda pa number 7 pa gate number 7 pananyolewa 7 so pa gate number 7 straight kufika ukangokwidza straight kupezulu kumene kugomo uona bose zonse zoli kuona side izi azilibe ntchito kumwe kwacho kune uku za mabrera kumwe kwacho kune imba ti same yard but onenda ku main house ndo kuna Achapola ku main house kugomo so pa Rosemate Rogate ndi pamenepo kuti imba yekuglenora yavhara muzukurano yakuzoshandirwa kuglenora kubva nhasi musi wa 4 munhu ari kukushandira haasi Sekuru Achapola avachisiri Glenora. Achapola asu kumulocation manje. Achapola aenda kumaplots kumayard. Saka kulea kuti Achapola vavalire Achapola ndiye kutsvaga nzvimbo yakanaka yekuti vazukuru 1 vanwe mvura isingape problem. 2 vamwe vagare nzvimbo yakasununguka. Saka 3 kuti vazukuru Achapola vamwe vane motikari vanoda kuwana pakanaka pekupaka kwete kuti vapaka ubva tariswa neziso. Izvozvo tati mulocation munonetsa. Saka taenda kuplot inoita kuti Achapola inzvimbo yakanaka. Isina kuti gogogoi mapaka motikari yenyu paipa imbobudai space yakanaka. Nemagetsi ikoko yaliko. Yanoenda toziva kuti yanoenda but uku yanoenda mbichani. Alhamdulillah. Nzvimbo yekuitira sadaka yakura. Mashallah, sadaka. Even iyo bira tiri kuita bira rechivanhu nokuti Achapola hana kumirira kuti vachashandira pakupinda kwakati pa YouTube kuti vachashandira vanhu vane mizimu yechichawa. Mabira yevanhu vane chivanhu chavo. Yetika nemabira yevanhu vakana angava ku Tanzania, angava ku Nairobi, angava ku Rwanda. Achapola vanidira munhu wese matari. Then munhu culture yake inondipa report kuti uyu anofanira kuenda paMchakata, uyu anofanira kuenda paMkute, uyu anofanira kuenda paDombo chapo kune vamwe vasingade kuenda pamuti vanoenda paruware kundogara paruware. Saka zvose zvirimo mudare. Saka vanhu vese ivavo alhamdulillah ndo saka tawana swadaka yedu yakagara papi ikoko. Tinotenda. Mashoko enyu kupedzera Sekuru kuvazukuru venyu vari kuona. Mashoko angu kupedzera ndinotenda kuti Allah subhanahu wa ta'ala atitira nyasha nerudo nenyika yemuZimbabwe tinotenda. Ndinozotenda futi namukoma Robert tashanda zvakanaka, atina kupopotedzana, atina kutambudzika. Vanoti havana kuona Achapola vanokonfirma vanobvunza mukoma Robert ndo biggest signature yekuti Achapola tavashaya hatisi kuabata yanga iri network. Saka mashoko yakupedzisira ndongoti aiwa Mwari ngakuitire nyasha nekukupinza mugorezwa. Saka mugorezwa Achapola vari kutola transfer vabuda muGrinola vaenda paMutangadura pa Rosemate Road. Saka vari kuwanika pa number 7 ndio pavari Achapola.